Hi guys, a very good afternoon and welcome to Africa and Beyond Television Network. So at a certain point in time where Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa is facing difficult times politically and economically, President Nelson Chamisa has made a very, very big announcement. And he made an unexpected announcement regarding the approaching significant day. And in a statement, he emphasized the time is fast approaching. When the day arrives, you will be there. What we need to note is that this is in capital letters, which means the attention is required there and there. This is the tweet from President Advocate Nelson Chamisa. The time is fast approaching. You know that izvozvo guys zvakaoma, because when a statement is given, iwe uri pakaoma wakaomerwa wakatotya nekuenda kuUnited Nations chaiko chaiko, zvinhu zvakakuoma unyatsoona ndakatinywa panapa, then the person wanga uchifungidzira kuti is the least problem obva akuudza kuti the time is fast approaching, unopererwa. Because you know the problem is vaMnangagwa havasi kuziva kuti is Chamisa working with the General Chiwenga or not, is Chamisa working with the Kasuku or not, is Chamisa working with any other person or hapana ari kuziva. Okay, is Chamisa working on his own? Hapana ari kuziva. Which means Mnangagwa is facing the front yana Kasuku, he is facing the front ya General, he is facing the front ya Chamisa, he is facing the front yevamwewo vanhu vari ambitious within ZANU-PF and also within the security cluster. So, you know, this is not a joking moment. I know that a lot of people will say, kuna zvinhu zvakadaro hazviitike. Guys, let me tell you, we have been saying these things to say, it's either Mnangagwa loses the election, accepts the results, and we move on, or he faces the consequences. He has chosen the latter and is now facing the consequences. We talked about these issues and said, hakuna musi usingasviki, and the day is coming. That is what I know. Hakuna, hapana chimwe chinhu, dakuudza chokwadi, hurumende itsva iri kuuya. Whether you like it, whether you don't like it, hurumende itsva iri kuuya. And vaChamisa will be at the center of everything. I've said this. Whoever is going to do whatever they are doing against Mnangagwa must consider working with Nelson Chamisa, because that is the only way. At this point in time, the major issue is Mnangagwa does not have anything to point at Nelson Chamisa, Chamisa adai, because arutamba tsoro dzake ari ega akaisa pachest. So that is very, very, very dangerous. And at this point in time, the whole nation is submitted to listen kuti okay, kana ataura ticha actor. We have seen vanhu vese vakauya nezvimaorganization zvavo nezvimachichi zvavo vakavhiringidza zvaitika pakati apa. They disrupted all the activities of the opposition, and they even made some opposition people to be arrested. Pachishandiswa information isipo, and Nelson Chamisa remained quiet. But that day is coming. That day is fast approaching. And munoziva kuti kune vanhu vari kudemba. The people who went out or who moved out of Nelson Chamisa's cycles vari kudemba because hakuchadzokereke. Imagine guys, what president muriko here zi, president makazodi zi, president tichiri kutawirirana here zi, you go publicly zi, you do uchi zi, you send manengi zi. Guys, that is the most difficult point in your life. Yekuti unenge uchinatsoona kuti this ship is being shaken, and the only person who can save us is quiet, because it's no longer about political career. Let me tell you this. Nelson Chamisa is no longer entertaining political careers. He's now entertaining development. He's now entertaining a team which is going to bring that much needed change. Yekuti kana vane chikwata chavo vari kuziva kuti vakasimuka vakaenda kumwenezi I'm represented, vakaenda kwaGutu I'm represented, vakaenda kuBinga I'm represented, vakaenda kuDotito I'm represented. That is the team Nelson Chamisa is now working with. So you know that when a leader is looking, makamira muri kunze, you know that somebody who is on the terraces
can easily see what those in the ground or on the pitch would have done better. This is what President Nelson Chamisa is doing. Varega vanhu vese vachita umwe nomwe achitamba yaanoda. Ivo vakamira kunze vachiona apo. That is the advantage, because he got enough room to know uyu anomira sei, uyu anofamba sei, pakuti mune muchingofamba muri mese makaunganidzana. This is the best strategy, because we have people who believed kuti politically ndo vanofanira kunge varipo. You know, I have to admit, guys, kuti kune munhu ari better than me. If you are better than me, enda kapamberi. If I'm better than you, ndoendawo pamberi. That is the kind of governance dzatiri kuda. But the major question is, what is coming? Because havana kupedza statement, what is coming? But what is important is when the day comes, you will be there. Zviroti wewe neni tinenge tiripo day iroro richiuya. This is a sorted issue, guys. I can tell you this is a sorted issue. Hakuna musi usingasvika. I've been saying this, guys. Sometimes tinogona hedu kusaziva isu as followers kuti which is the day. But what I can assure the people of Zimbabwe and say, hakuna musi usingasvike, and that day is coming. We are trying to be careful in whatever we say. We need to be careful, but let me tell you, one day is one day. Muno muZimbabwe muchamanywa. Amena asingagona umanya kuti achaita sei. So there is no point attacking us. There is no point doing whatever you have been doing against us. There is no point punishing us. There is no point keeping our cadres in jail. Zvitori nani ndezvekuti vaifanira kunge vachitori rinovheta kuchikurubi, vachiri rinovheta kunana muti murefu, vachiri rinovheta kupi kumajere ese vana chawagona hapana. Such that kana ivo vakazazotadza kumhanya vakazopindawo ikoko, because havapinzwi nevanenge vachitungamirira, vanopinzwa nemapurisa ndo anovabata, voendeswa kumatare edzimhosva, vobatwa nemhosva, voendeswa ikokoko. Vakuru havana zvavangaita. Iwo wakaba mari yenyika wonzanzi unosunungu. Wakasiyana chii nachidhumu namasendeke? Wakasiyana chii nevanhu vakarobha bhengi? Iwo hauna kurobha bhengi chete, wakarobha nyika. You see. So anenge atadza kumhanya kana kuti anenge amhanyira kunyika yaanokwanisa kuzokasira kudzoswa ari pama1. But this is what is happening at this point in time. Zimbabwe is coming. That new great Zimbabwe we've been waiting for is coming, Team Zimbabwe. We are not here to joke. We are here on serious business. We are here to make sure that we continue to speak about these issues. It's not about any other thing. We have other important things to do. More profitable things to do, but takasiya zvimwe zvese tikati regai timbofocusani nenyaya iyi, because shanduko ikauya muZimbabwe, we can now do farming, we can now do production, we can now do any other things zvatiri kuda. We know kuti communities anenge akwana service delivery, hospitals, clinics, roads, mvura, zvese zvichiiswa, and the people will be enjoying. We have enough resources, but mari iri kuvaka mansions. Instead yekuti inge ichivaka zvikoro, iri kuenda kunotenga dzimba kuSouth Africa, kuSenton. Instead yekuti inge ichivaka zvikoro kana kuti zvipatara, iri kuenda kunotenga dzimba kunana Singapore, kunana Malaysia, kupi kunana China. This is what they're doing at the expense of the people of Zimbabwe. They have looted huge monies, big monies dzavari kundoviga. I say this, guys. Paya pakauya bond paya chikanzi zvaenzana dhongi nemombe. Ndokubva zvazonzi dhongi nemombe hazvina kuenzana. Paya takabirwa varume. Because ini muaccount mangu kana mamune 1000 United States dollars, mukasara maane 1000 bond. Izvezvizvi 1000 bond iyoyo hanauitora, haichatenge kana mazepe. What happened to my money? Kune munhu akapinda mubhengi akanotora 1000 yusa rangu akatiza naro. How many are we? How much was looted from us? How much was stolen from us? Ndiri kuzvibvunza kuti kune mari inenge yakachengetwa, guys, inenge inonzi guidance fund. Kune fund inonzi guidance fund iri muZimbabwe yekuti mari dzese dzisingazikanwi kuti ndedzani dzinochengetwa muguidance fund kusvika muridzi wadzo asvika. Imbondiudzai kuti mamillions angari muguidance fund izvezvi sekutaura kwatiri kuita akaenda kupi? Where are those millions? Because kana mamune 100 million
muguidance fund. Kana izvezvizvi mukasara mane 2 million imwe yese yakadyiwa neinflation, what happened to the 98 million? Because we can't simply cross over kauti tatochinja from zig to from bond, from user to bond, from bond to user, from user to zig. We can't do that. That is something else, Team Zimbabwe. We cannot do that. Because if we are to be honest, my accounts ayakavhurwa, indichinovhura account yangu ndakabhadhara $5 ku Stewart Bank. I remember ndichinovhura ne5 user ku Stewart Bank, ndichinovhura 5 user ku Cabs, ndichinovhura 5 user ku POSB or andichazive. I opened my accounts with several banks. I remember, guys, mari iyoyo ndiri kuzvibvunza ndakagara pano kuti where is that money? Because yainzi ndo mari yako inosara yakabata account chero zvoita sei. Ndo inomaintaina account. What happened to that money? We need to ask these questions. Because if we don't, then we are not patriotic enough. We can't tolerate this nonsense. We can't. At a certain point in time, we have to agree that there is looting. Ndodati muende, guys, mumbonotarisa chimwe chinhu chakakosha. When we moved from RTGS avakazodzosaya, after vambotibira apa, vakaunza RTGS. Right. When we moved from RTGS to ZIG, we didn't open new accounts. I want you to notice that. When we moved from RTGS to ZIG, we didn't change accounts because vaiti imari yemuZimbabwe. It was rated zvichinzi imari yemuZimbabwe against the dollar, then against the ZIG. Then todzokera kumashure patakabva ku-US dollar tichienda kwa-RTGS, takangokaruka tavako. You ask questions, yusa haisi mari yemuno muZimbabwe, tazokaruka tamumasema accounts seiko nemari yemuZimbabwe. But takuchidzokera kumayusa takanzi chivhurai futi mamwe maaccounts manyowani. Irobhari. Nyaya idzi, guys, dzikazonzi dzainvestigatwa zvakakwana, kune vamwe vanhu vachashaya pekugara the whole world. Vekuti kana akatizira kuBelarus, muBelarus macho anenge achingofamba achicheuka kuti hakuna ari kundiona here. Because the moment they walk out of the Belarusian territory, vakapinda mune territory, vanobva vasungwa. Vakabira nyika to an extent yekuti you can't even explain. Right now we are being told, yes, ZIG harisina power, ZIG radai. What happened to the gold ramaitaura kuti riri kubeka ZIG? What happened to the millions dzamaitaura kuti dziri kubeka ZIG? What happened to those millions? Where are those millions? Why is ZIG losing value like that? So when President Chamisa speaks about a new great Zimbabwe, ngatizive kuti tinosvika chete. Never listen to those guys vari kutaura kuti hanzi hakuna ZANU-PF hatigone. Ndo anonzi madoomsayers iwayo. Havabvume, havana chavanofa vakatenda. Ani muri kuzviona. But the day is approaching, time is coming for change. We are serious about the issue of change because our people are suffering, our people are hungry, there are no schools, there are no hospitals, there is no infrastructure to actually service the people of Zimbabwe in terms of where we are technologically or whatever. Tiri kugara, tiri kurarama patime yekuti we have the most expensive call services and data services in the nation Zimbabwe. Asi munhu wese kanowana $45 ekujusa pamwedzi, ari kuda kungojusa maWhatsApp bhandiro chete. Ari kurwa pasi petsoka. $4 uri kuwana minute chicha, uri kuwana dzimwe tsvinawo dzimwe dzokuti unotobvunza kuti chii chiri kumboitika, mari iyi haina value here kana kuti chii. That is going to end very soon. That is going to end very soon. And I hope and believe that we will have more competition such that macompanies aya ari kumonopolize achiita zvinhu zvese zveukiribida. They must lose. We cannot continue to support companies which do not support our people.
They've disconnected the rural people because they don't want rural people to know what is happening, to move ahead with time together with others. Rural people are disconnected, not because they are not tech savvy, but because network connection and network penetration in those areas is poor. They are always disconnected. Vanotambura kuto download a video pa WhatsApp wantambura. Those are the challenges which need to be fixed. We hope and believe that change will come. Whatever way, guys, change is coming to the nation of Zimbabwe. And without Nelson Chamisa, so let us continue to remain committed. Let us continue to pray for change in the nation of Zimbabwe. We'll see what is going to happen. Thank you very much, Stole. Thank you very much, Beauty, for the contributions. Let us meet in other episodes and other broadcasts.